Mweya wetsvina iko zvino hauchakupfekei. Ndakatozviona chero inohope dzandorota. Ah, hauchakupfekei. Ndinorota hope kwadzo. Kunyatsorara. Kana kuvata kuvata kuti zi. Eh. Semusi uno mvura yakanaya Eh. kana kugara ndaiwa. Eh. Asi maiwa. Ndakangohwa kuti mvura ingoti dodododo asi ndakazoona makuseni pasi pakatota ndakatotaura kumukadzi ndikati "Ah, ko iwe ko mvura yakanaya Eh. zvikanzi ah makarotei ndobva ndati "Ah, hope dzandakarota ndarota kuine munhu vaichovha bhasikoro asi vachichovha bhasikoro vachichovha ndoti ndini Eh. ndaichovha bhasikoro asi pataichovha bhasikoro apa pakuine musangano kwaita sekuti kunokohwa chibage saka tichichovha bhasikoro riya tichichovha bhasikoro riya ndakazonosvika parwizi ndobva ndageza mufuku mukadzi ndobva ndipindura akati a makanogezeswa muesvina machena Eh. ndopandakati ah, alright ndoda kuenda kwasekuru Eh. ndinovaudza nhamo dzangu Mm. nezvakaitika kuti zvinhu zviya sekuru zvatakanga ndandotengesa hazvinawo mabhaya asi vanhu vaya vachandifoneri Eh. vamwe ndo vanoti tora zvinhu zvako uende nazvo Mm. asi varivo vakati toda kuchenesa pamba pano Pa. pako Eh. ndo pane zvinhu saka ndo pakusumuka kwandakazoita ndichizouya kuno kuna sekuru Manake. Aiwa zvinokudzwa. Eh. Zvinoratidza kuti mweya wetsvina. Uri wapera. Mweya wetsvina wakubudazve. Aiwa. Kuona munhu akufamba kuti ah regai ndiende kwasekuru. Mm. Unobatsirwa. Wakadai hawanzofamba apa. Gogo vati idare hanzi nagogo idare Shumba vati idare aiwa idare iri idare muzukuru wangu we aiwa idare Shumba vati idare aiwa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Eh, kwazuwai kwazuwai. Eh, kazuwai changamire. Kunobviwa. Haiwa kunobviwa kutsvene changamire. Masarwai. Haiwa nhereka nhereka vakuru we. Aiwa zvinotendwa. Haiwa tinotenda. Tichitendawo nekutsikwa vakuru vepasi. Ewe. Tiripo pano. Haiwa rakanaka. Kana soko ah, iwe une makumba iwewe ka. Ah, kwena handisaririre. Oma. Ndandati ndimboita usokuru kuti wapa. Aya, ndatopo. Akomana. Hapana inovhiwa ndisipo. Aiwa ndakati ha Mm. ndatoona zvangu chikomana chasvika ndikati aiwazve Eh. matangira atakaita shamwari ndipo mapedzera atinodii Atinongoita. Mm, eh. Eh. Njira Tichiziva kuti yatinongofamba bwana nayo. rapapi Eh. rafamba sei Eh. tese Eh. haa zvekuzonzi ndakazombonoona sekuru asi Robert musi wacho mamusipo Eh. haa aiwa wainge waende Vanozotanga kuramba pamberi apo. Eh, unenge waenda ku Eh. atinge tiripo tese Ndizvozvo. kana tikanyedzeurwa naye tongonyedzeurwa tose Ndizvozvo chaizvo. zvakaoma Handiti ka. Aiwa tinotenda. Makadiwa chawo. Simba makadiwa zvenyu Tiripo isusu kuri sei kumasvo. Masvingo. Eh, masvingo mwenezi Mwenezi. Tenga. Handiti ka. Ndekwamambani. Chimambo ini ndimambani. chitanga Ani mambani? chitanga Chitanga. Mm. Oh, handiti ka. Aiwa tinotenda. Madzoka kamwe tichotipira kuti zvenyi madzokereiko Eh, dare redu raapapi nekuti wakabva pano tichitaurirana kuti a tichazombonosvika kumba kwako toona kuti zvapera zvese here ndizvozvo sekuru Eh, ndichiuya kuno muzukuru wangu akafona akati sekuru maruvawo sei musingazondioni akambonditi ndikati ha ndaigwara muzukuru manda ndakawa nengoro saka ndichizouya kuno zvataka takataura nasekuru tichiti tichaunganidza mari sekuru vagosvika pamba pangu nehama dzangu hama dziya ndakangoona zizi kana kuzondifonerawo dzimwe dzandaitaura nadzo saka ini ndakanga ndati ndinotengesa ng'ombe ng'ombe dza dzasinawo mabhaya ehe Vanotenga. anotenga saka ndobva ndangoti "Ah, muzukuru wangu zvafona kuti sekuru zvamandikangamwa regai ndiinde ndichinoudza unani sekuru Eh, asi ndine umwewo muzukuru wangu aindifonera achiti "Ah, eh, sekuru Eh, tichakubvisirai mumba Imimi manje. Eh, Eh. eh, nemashoko enyu amakataura kuti munotishandisa. Eh. Eh, ndikati aya hapana chakaipa muzukuru, ndosaka ndati regai ndimboenda kuna sekuru vandipewo mishonga yekuti ndiwirirane nevamwe. Alright. Eh, ndo mawiri andaita. Handiti. Eh. Aiwa. Inini ndinombobvunza kuti chinhu chekutanga, ivo vamwe vacho ava wambovaudzawo here kuti uri kuuya kuno? Handidi kuti ndinyepe ipapo, handina kuvaudza. Munhu wandakaudza mwana ndichiti ndiri kuenda kunoona muzukuru kwaMutare, kuHarare, mangwana akandifonera. Oh. Eh. Saka iwewe vamwe zvavaona kuti vatiziye, vatiziye, handiti ndivo vada kurapwa? Eh, ndosaka ndati ndopuwa mazano nasekuru, ndikokuuya kwandandaita kuno. Vatiziye, handi ndivo vanhu vacho vada kurapwa? Eh. Ndivo vari kuti vatiziye? Eh. Ah, ini handisi kuziva kuti vatiziye. Ndiro changamire. Eh. Sezvo inini muzukuru Eh, ndemba ndambokuudza kuti a handifungi kuti pane chimiro chakadaro. Ndizvozvo. Maka mashoko acho handifungi kuti watizii. Pamwe wari kugadzirira, wakambovabvunzawo here kuti naye vazukuru, ko zvamatizii, sezvo iwo watoita chidoka Ndizvozvo. chekubva kumba kwako uchiuya kuzondibvunza kuti sekuru ndodii, vanhu venyu vaya vanyarara Ndizvozvo. kuti vauye kumba kwangu? Ndizvozvo. Handizvo? Eh. Handifungi kuti vangatizii. Munin'ina wacho anzani uyu, pamwe ndiye angatotaura kati chinzwa kuti hama dzako dzatizii, hinda. Ndiroro. Eh, Timutane sekuru pamusoro ichangamire. Watiitaura hako. Vana sisi vana sisi vangu vari kwaMutare ndo vakati musekuru, musengai zvinhu zvenyu muinde nazvo. Indikati sisi handina zvinhu zvandinazvo. Takataura nasekuru kuti sekuru vauye pano pamusha vaosecha zvinhu zvose vachibvisa, tichigadzisana kuti tidii, tigare zvakanaka. Ndo shoko rangu, hapana rimwe randakambozotaura futi kuna nasisi vari kwaMutare. Vari kwaMutare? Eh. Akobva wadaira kuti chii vavo? Vana sisi ava, one uya umwe watakambofonera aifona ari woga, umwe vouya achifona ari woga. Murume handina mboga ndakafonerana naye, handidi kunyepa ipapo. Ako ndezvekuimi musha kwenyu? Eh, ndezvekumusha kwavo. Ndaifungidzira kuti sezvo ivo vanditaurira, ndo vachaudza murume kuti sekuru vadi vati vanoenda kwaMutare, mwe vanoenda kuHarare, zvoti kwaMutare. Eh. Mukomana wavo mukuru ndakamufonera zo, ndikati muzukuru, ndiri kutsvaka mari asi ndichaenda kwaMutare, kuHarare. Kana ndasvika kuHarare ndichakuudza kuti ndei ndafamba sei, sezvo ndakafonegwa nemusikana. Ndokuuya kwandakaita kuno, ndakatotsvaka mari nezuro. Iwe shamwari, hauna kuteera mukadzi wako here pano? Unogona kuteera mukadzi wako here? Nekuti mukadzi wako ndini ndinaye pano. Ah, unogona kuti aa sekuru haungagari nemukadzi wako, haatikutoenda ikoko. Kana sekuru. Ah, chokwadi. Ah, Munhu atovenga kana. mukadzi wake, munhu anogona kutovenga Ah, mukadzi wake kana. kuti aa murume uyu haangazari nemukadzi wake. Saka Ah, sekuru chavo muri kuti musikana ndiye akakufonerai? Musikana. Eh. Musikana. Eh. Eh, ndiye akafona achitaura kuti sekuru. Ezvemunogara. Eh. Achiti sekuru chii? Akati sekuru, Eh. ko zvamangoti ndichigarawo musango Eh. chete, ndo shoko rakataura. Oho. Eh. Ah, zvauya zvanaka. Eh. Kuendera kumurume wako kuive wakuda kuramba. Takobatsirwa zukuru auna sekuru. Itai kwaziwai changamire. Kwaziwai sekuru. Kwaziwai kunovhiwa. Hanzi uri sei utano? Hanzi nasekuru ndiwo vakavachaira chingwiro kai kuti uyai. Ah, ah, ndinombo. Kwanzi nasekuru ndimi makaridza foni, makavafonera kuti sekuru uyai kuno. Kana kuti sekuru mangoti zi ikoko? Aiwa, ndinombovafonera ndichidaro. Eh, zvakafamba sei? Ndakavafonera ndichiti sekuru, zvamaiti mombe muri kutengesa, mombe dziri kutengwa here? Vakati hanzi ndiri kushaya mabhaya, ndokupindura Kushaya kwavakandiita. vanotenga. Ndiri kushaya anotenga. Eh. Ndokupindura kwakandiita. Ndikuti saka uyai kuno. Wakati ndiri musango sekuru, zvandiri musango handi ndozvakataura. Sekuru, taurai chokwadi. Aiwa, akutondirambira muzukuru yazvo saka. Sekuru, Eh. ndambokudaidzai kuti uyai kuno. Muzukuru, handiti ndiwo wakataura here uchiti sekuru uyai kuno? Ini ndati Ndiri musango. Wondirambirazve muzukuru, usaramba, handiri kuda kuya nasiwa Sekuru, handinombokudaidzai kuti sekuru yai kuno kudiri musango. Ndakati sekuru, mombe dzakamira sei? Zvandakakufona nchiti mombe dziri kutengwa here? Uye mukati ndashaya mabhaya. Zvemombe takataura muzukuru, handiti? Ini ndikatobvunza kuti ko miviri iri sei, akati hazviri nani. Akati ko imwi sekuru, handi munoziva kuti ndiri musango here? Handiti ndio patataura nyaya dzemombe dzokupindura ndichiti mombe hadzidi, hadzisi kutengwa, handiti? Saka ndikati hai muzukuru, inini ndine chido chokuti regai ndiuye ndione sekuru, nditaure nasekuru, handiti? Ndo masimukiro andaita. Iye akazondifonera, ndo akati a tangai mataura nani nasekuru kana muchida kuuya kuno. Ndo pandakaufona. Handiti mati imimi afona akwa kuti makati imimi kwaari ndino chido chekuuya kuzoonana nasekuru? Haasiri iye akati sekuru uyai kuno? Kuti sekuru uya kuno? Imimi makati, imimi makati mune chido chekuonana nasekuru, handiti? Muchitaura nemuzukuru. Asi muzukuru haana kuti sekuru imimi uyai kuno. Ha, shoko rokuti uyai kuno, handiti? Inyaya yekuti ndakati ndokuonawo. Ndobva ati uyai kuno. Pokuti shote. Saka kungoti pachidembo muzukuru haana kudeedza sekuru, sekuru ndo vaita chido chekuya kuzondiona. Kuona muzukuru. Wacho. Muziva kuti tira kuti shona yacho Shona inyatsojeka, kuti chi hama dziri kuona zvinhu zvatiri kuita. Ndizvozvo. Ndosaka maona kuti tate kuna changamire, kunyange vachauke vauyaka, matangira atakaita dare Ndizvo. ndo matangira, ndo mafambiro anokuita chi Anoita dare. Hai, kuzoitira handikuona kuti tiri mukukakavadzana muri vaviri. Mumwe ari kuti wakati zvakati, mumwe ari kuti zvakati. Asi handidi kuti mangwana mashoko azonzi vashumba vakati, Hai. nekuti ndozvavabvunza vashumba kuti zvamakazotaura izvi ini ndakanga ndiripi, nekuti chese chatinotaura mudare muno chinenge chinyorwa pasi. Ndizvo. Papa pachivhitivhiti. Chokwadi. Handiti ende imi muri vaviri nemuzukuru muri kukakavadza nekuti hapana umbowo senge kuvhuzwa. Handiti ndisati ndati ngapane ngatipajekese, nekuti hatidi kuti hama dzemwana nehama dzenyu dzizoti muri vaviri mune dare ramakaronga. Ndizvo chaizvo. Imimi sekuru, hapana chinhu chakaipa. Inini kana pavakanzwa shoko rekuti muda kuuyaka, matoti muda kuona sekuru, neni ndakatofarawo. Ndizvo chaizvo. Ndakati ndo urume uyu. Ndizvozvo. Kwamakabva nepamava noita muda kuti ramangwana riite. Ndizvozvo. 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 Saka hatisa kuti manje tichiti tihwandi nemwana, aiwa, hapana Apa chakaipa. ndiwadine apa, magona kunditsanangura zvakanaka. Muzukuru, handiti paakataura uyu, indakati hazvakanaka muzukuru, ndichauya ndichizotaura nasekuru. Good. Handi mazviona? Ah, Badzi vapera, badzi vapera. Ishona ndi handidi. Pano padare sekuru chakarega ndikudze, ndipekuya kuzobatsirwa Ah, vanhu ndizvozvo. pano. Ndizvo Ende chaizvo. ndiva varume vafanira kutoremekedzwa, kutoti a muri kumuzona chakoyo auya ega chi Ndizvozvo. kuna changamire kuti azobatsirwa. Ndizvozvo. Nzira yamakafamba tese tinoiziva. Ndizvozvo. Kana mubhaibheri chaimo mune vanhu vaitomboone zvimwe zvinhu zvakatowanda zvavakatadzira Mwari, asi vakazosangana nechiedza, handiti mazvona? Iro. Iyo Saka changamire. aiwa, zvakafanana nekuti muzukuru, pawanga uchiti paya wakadeedzwa asi ka usina kudeedzwa, izvozvo pano padare nyange munhu ukaita muipi, Ndizvozvo. chero ukava uri munhu akaita sei, panapa hapanzi vaipi vese vharirwai kumukova. Hai, ndizvozvo. Kuipa ikoko kunochinja. Ndizvozvo. Chakanaka ndo chinoda kurongwa. Ndizvo chaizvo. Ndizvo. Ndizvo sekuru. Kuitira remangwana. Ndizvo. Hatingakuvhariri uko kuti aiwa iwe wakaipa. Ndizvozvo. Unoona ani wekutaurira nhamo dzako? Hapana. Hapana. Imwe ndimope. Zvino iwe waona kuti nhamo yangu iyi ya vanhu vangu vandakaronga navo havasati vauya nanhasi, nekuti ndandakakupai svondo 2. Ndizvo chaizvo. Ndikati aiwa, pasvondo 2 munenge mafana magadzirira muchisvika. Ndizvo chaizvo. Muona wekunditakura, todii? Toenda uko. Toenda. Ndizvo chaizvo. Nekuti vazukuru vako vakarambaka, Ndizvo. vakati a ehe, chero sekuru vauya nezvauya nazvo, asi mumwoyo medu kuti tinyatsogutsikane, sekuru handei pamusha papi? Pari penyu, ndizvo chaizvo. Achauke. Ndizvo chaizvo. Iwewe hauna kuramba kaiwe? Handina. Wakabvuma kwati sekuru zvanaka. Kubvuma kwako kunoratidza futi nekudzoka kwako nhasi Ndizvozvo. kuzomhangara kuti a sekuru, vanhu vaya vakanyarara. Ndizvozvo. Hatisi kutaura tese kuti tinzwe kuti tavapa. Ndizvo, ndizvozvo. Apa ndienda kutozobvunzwawo ndirini icho chindimurwa chiri pane ichi. Ndizvozvo. Kuti ko nhaiwe hama dzako dziri kurongei? Ndizvozvo. Ndizvo. Ndiro changamire. Zorongei kuhama dzako? Uyo mubvunzo Dzatozekuti mukuru sekuru wasekuru. vatodzoka ka. Hai, muri kundinonokera. Eh, apo muri kurongei nehama dzenyu kuti sekuru vasumudzwe vaende mumusha masekuru Chauke vanosecha twakasaririra? Vari kuti Kuronga sekuru vari kuronga, asi ivo sekuru pavakadzokera apa ndo pavakasvika kumusha vakati hanzi ndaimbunyikidzwa sezvandaitaura, zvanga zviri zvekunyepa. Vachiudzani? Vachiudza vari kumusha kwavo ivo sekuru vanana maiguru. Vaivaudza mirai vacho, mirai zvisunungurei titaure nemuzukuru. Sekuru vachinwa zvavo mavave apa. Ah, chaizvo. Handisi. Ndozvandinoda izvozvo. Uri kuti vaiudzana maiguru? Vakavafonera, vakavatumira mashoko, vakaita sei? Vakainonoonana because ndokwavanogara, saka ivo ndo vakachizofona vachizobvunza kuti zvakafamba sei. Maiguru ava ihanzvadzi yasekuru? Ndisisi wavo. Ndokunotaura ndakambunyikidzwa? Vakasvika vachinoti hanzi ndaimbunyikidzwa zvandaidaira ende hazvisiri izvo, ndaingobvuma kuti ndingobvumewo. Saka ndo shoko ndo patakazosvika kuna nasisi vachiti ah, sekuru Amai guru ndo vakafudza ana sisi vako manje kuti sekuru vanga vari pano vachiti ndakambunyikidzwa? Vachiti ndakambunyikidzwa, zvimwe zvacho ndaingobvumawo hangu kuti zvipfuure nekuti ndandakakombewa nevanhu. Handiti? Eh. Ah, zvakanaka. Sekuru Chauke, nhasi hamuna kukombewa. Handiti? Murimeka. Kana takatowanda muno togona kuburitsa madhuva Hai. kana kuburitsa muzukuru wenyu. Handina kukombewa. Murega kukombewa kuti musununguke. Zvakanaka. Kana makambunyikidzwa, totangira ipapo. Handiti munohwa shoko rinoti sisi vangu vanoreva vanoti maguru ndakaona vachigwara zvisingaiti, ndini ivo ndikazoita zvokuvavinga kumba ko bhudhi makafamba sei? Kati asisi muchafonegwa nemuzukuru uya uyu, uya uyu mwakanga akaita mujai ndobhuwayo uya achamutaurirai zvachamuta, ina handimutauririi, muchataurirwa neni. Nemuzukuru. Nemuzukuru. Ndo matauriro andakaita. Ndikati zvirongwa zvataronga ndizvokuti ndati sekuru vaye pamusha, asi imwi tatataura kuti imobvisa 100 usa. Zana Ndo marongo remadhora. Sematauriro atanga vakanga vaita kuti vazukuru vanobvisa ma100 100. Zana, zana, zana. Andizvo zvakazochaja munhu. Ndiri kunyepawo here? Aiwa, ndizvozvo. Vataura seizvozvo, ndo pandakati vazukuru, indine mombe mbiri, asi kana mombe mbiri idzi ndikadzitengesa tava toga, ndikati kana ndikadzitengesa dzofanira kuita imwe ikaitengesa 6000 6000 dzofanira kubudisa 12000 kumarenzi. Kana uchinji wavo kumayusa imwe yenyama Mazana matanhatu. Imwe yenyama nemavunganidza vunganidza iya, toona kuti yaita mari iyi. Yaita mari yatetaona ndiyo mofonera sekuru kuti mari yatabata ndeiyi. Zvinoita here sekuru kuti tiwine nemari iyi? Tikusimudzei. Tigomusimudzai. Handiti? Ndo zvandaitaura nasisi. Mirai baba Chauke. Zvekutaura nasekuru izvi vasati vaenda kuna maiguru, ndizvo here zvavakataura? Hazvisiri izvo. Taitaura muno tiri dare. Havana kutaura sekuru kuti ndiri kunotenga? Wakakuramba. Mirai, iwewe uri kuti sekuru hazvo zvavana kutaura, asi wakavafonera uchivabvunza kuti mira, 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 wati hazvisiri izvo, asi sekuru wakavafonera uchivabvunza kuti mombe dzava papi pakutengwa, imombe dzipi, dzei dzawanga dzawaivafonera uchivabvunza? Ivo sekuru vari kuti ndakati ndine mombe mbiri, vakazoti ukazovafonera uchibvunza kuti sekuru mombe dziye dzanga dziri mombe dzei? Dzavanga vataura munhu. Ndizvo ndiri kuvabvunza, ndizvo ndiri kubvunza kuti zvekutaura nasekuru ndizvo here zvavakanga vataura pekutanga satenda kwamaiguru? Ndandisinozvinzwisisa. Ah, iwe, ini munomuka umu, ini basa rangu nderekuteerera nenzeve. Nzeve. Ende kana ndateerera ka, ndobva ndabvunza mubvunzo pane zvinhu zvataurwa nemunhu, hapana munhu anoda kupa Chimwe nechimwe. Zvisiri kuda kuwana. Handi Ini mazvo. ndakatoteverera. Handiti sekuru vane mhosva dzavo? Hatisina kuti tivanyepere, ende mhosva dzavo vakauya panapa, nyaya yacho takaitaura tiri muno. Kana paine pavanenge vagona, hativatongi nemhosva dzakudhara kana kuvanyebera kana kuvasvibisa. Aicho. Handi kuzviona? Ndosati kuna tiri kuramba tichingobvunzana bvunzana, ndosati tukabvunza vachauki kuti vataure vega. Ende ndambokuti ngatimbomirai zvekuita Ipapa kwamaiguru. tinoda kuti vatombotaura nyaya yekuti vaimanikidzwa here, vainyepa here? Ndoimba kana ndisingakanganisi vakatombovabvunza katatu. Eh, makabvunza kose. Muri kunyeperwa here? Eh. Muri kumbunyikidzwa kati Ah, kwete. kwete. Handizvo. Nanhasi. Yes. Saka na- Asi Saka tine mirai ndoda kuti Eh. muzukuru wenyu akuchenese tichaende kwekumbunyikidzwa nekuti muri kunzi makataura kuna maiguru Alright. kana even mine nhamba dzavo tichavafonera Eh. vagokutaura Ndizvo. ndati iwewe shoko rataurwa nasekuru kuti vakati ndine mombe mbiri ndakunodzitengesa ndadzitengesa pamari yamunenge matsvagawo totutsira tatutsira touya pano toti sekuru mari yatakwanisa ndeiyi inoita here kuti tikusumudzei urongwa ihwose hazvina kuitika here Eh, wakarongwa munhu. papera Hindei pamberi. Eh, tochienda pamberi Eh. akakuudza iwewe kuti sekuru vati ndaimbunyikidzwa ndiani pana sisi vako vese vaya vari kubulawayo namaiguru vakataura futi Mai vakataura newe kwauri wewe Eh, kuti sekuru vako vauya kuno vati ndaimbunyikidzwa eh, hanzi ndaimbunyikidzwa pazvinhu zvese zvakaitwa hanzi ndaimbunyikidzwa nekuti kombewa ndandakakombewa handiti Ya, tasvika panguva yekuti sekuru nhasi havana kukombiwa iwewe unofanira kunzwa chokwadi kubva kuna sekuru neni ndiri muno robert aripo ngatiti paya paya futi sekuru vakanotorwa nababa vako nhasi vauya vega Vambunyikidzwa futi. vambunyikidzwa futi here kubva kumasvingo kuya pano saka sekuru titaurirei chokwadi kuti kubva pano mukwasha achitumwa nasekuru kuti enda unoshedza eh, tezvara vako Handina- vachisvika ikoko makasikombunyikidzana Handina kusungwa. makasumudza sei kusvika pano pana handina kusungwa mupasha ndakati nanha mari Eh. pasha akati- vana vakanditumira mari vazukuru Eh. vakati sekuru simukai Eh. ndikasimuka ndikauya nechido chenyu nechido changu Eh. izvi zvekuyi kumbunyikidziwa izvi Eh. mashoko aya ndaitaura kuti vanhu vanotora mashoko vachiwedzera zvinhu zvavasina kuona Eh, sezvo zvimwe vanogona kuti ndakawa iye handimawasisi vangu varoko Eh. zvese izvi zvemavhidhiyo havana kuzviona Eh. handimuzwisisa Eh. asi ini mavhidhiyo ndinoaziva ndingaramba chinhu chandinoziva pavhidhiyo sagororo iwe Eh, hazviiti Hazvi- kumba kupurazi kwatiri uku, Eh. hakuna mai mavhidhiyo mavhidhiyo Eh. ini ndingaramba zvinhu zvandakaona pavhidhiyo Eh, iguwa eh. imimi ndisati ndati maenda kunotorwa nemukwasha Eh. handi makadzoka pano Eh. ndokudzokera futi kumasvingo Eh. handiti ndisati pamakaenda kekutanga Eh. makaenda kunotorwa nemukwasha Eh. makauya dare rekaitwa Eh. makadzokera nemukwasha Eh. makanodzoka maimbunyikidzwa hai mauya pano mukazobvunza makatanga kutaura zvinhu zvenyu Eh. mashandiro azvo maimbunyikidzwa nani hai handimbunyikidziwa ini kwaimupa mashoko ekutaura ndiani ndiani ndinde zvipa mashoko musade kusvibisa matare achangamire pano hama saka isu tinongochenesana Mm. ukati waimbunyikidzwa tinongoti dzoka gara ipapa futa Hai. tobva tati musi uya waimbunyikidzwa here tobva tati udza futi nyika yese Eh. kuti zvaifamba sei Sezvo musi wacho ndauya sekuru Eh. nekuti zvaigoperera ndayakosisiwa nasekuru Eh. kuti ndichenesewe Eh. hama dzangu dzindide Eh. handiti Eh. kuita zvinhu Eh. hakusiri kuti kuda nokuda mweya yesvina yanga yakandigara kana kuna sekuru ndavataura kuti muviri sekuru ndibatsirei Eh. ndifanirwe nehama dzangu muzukuru wangu yapore Eh. tigare mukurarama mune zvakanaka ndivachanichengeta mangwana nevana vavo gara imiwe makuhwa Eh, avo kasekuru ah, vakambunyikidzwa pavakauya paya ndozvakataura namaiguru vako handiti ndozvakataura nasisi wako nhasi vauya vega vabvunzei kuti sekuru mambunyikidzwa Vauye nani futi kuno nhasi kubva kumba vabvunze. kwenyu kuti matsvaka mari yenyu bhazi mega sekuru Eh, yakwereta Makakwereta ti ndakatokwereta chatonobhadhara Eh. ndanoshanda makauya pano Eh. mambunyikidzwa nani? Handina- Saka nhasi mazvimbunyikidzwa hai Eh. ndauya kuna sekuru Kuzoita sei? vandibatsire Charava avo vakafoni avo chaizvo zvakanaka kwenyino Ita aripo nyakumbunyikidzwa wacho nhasi ari pano mubvunzei kuti ko izvi zvamuri kutaura izvi muri kumbunyikidzwa nani kuti muti muda kubatsirwa avo Ayo, mwana vati vane Eh, matamira baba kai kari kusimbirira Svondo iro randapedza ndisipo ndasvikoti nhaiwe ndikati makwenzi achangamire ngonyazonditaurira ndanzi aiwa ndiri kurapwa hanzi ndiri kurapwa chokwadi kutenda ako kunatenda kuna sekuru kuti midzimu kamba imi yakapinda. muzukuru wenyu hamuna kutomutaurira kuti "Eh, haizvi chero ndichimuona Eh. ndatoti ndichamutora kadhi kandoenda aiwa nhasi zviri kuda aiwa chao nyaya dzinonakidza Eh, kana neni ndiri kufara kufara kwedu kwatiri kuita kundekuti Yeah. isusu tine mutemo wekuti ndizvozvo Tikanga tataura dare pakutanga, dare redu rikapindirana zvakanaka, hatirambi tichingoti uri muroyi, wakaromba, unoshaya mufaro. Tinoda kuti tifambire negwara pamberi. Izvi handinasi pane nyaya iyi. Toona kuti inogadziriswa sei. Toungana futi. Inenge iri imwe zuva iroro. Handizvo. Asi nyaya dzichidini? Dzichifamba. Vanhu vachipona. Handizvo. Vanhu vachipona. Ivo vanhu ndoda kuti ndiudze vazukuru. Munhu mukafamba muri semhuri padare, magumba ekuti wanzwa nangana, wanzwa nangana, woparidza musha wese, chausina kutenda nekugutsikana kuti ichokwadi. Handiti munozviona? Zvinonetesa nevari sureko. Handizvo? Zvinonetesa nevari sureko kuti ah, zvino munhu wacho zvaakudai, tinosvika sei pamba pake? Handizvo? Vanobva vaneta vogara. Asi kana vakagara kudaro, imimi wacho hamuna kugutsikana kuti ah, sekuru vatsika pamusha zvechokwadi. Magara nenyaya yegomba kuti hakune munhu ari kumusha akabva ane gomba yekumusha, moritambira asi muda kupona. Ayo hezvo munhu wacho ari pano, gomba riya rashaya basa. Iye atoita kutouya ega kuzokumbira kuti ah, vana vangu vaya havachadi kuti ndinopedzisa zvinhu zvangu kumusha. Unozoda zvinhu zvakaita sei? Kana vakafa, kana vashaya mari yekuti musimuke pano, ngavabude pachena. Badzi. Kuti hatina mari, hatisati ane Kana mari. vasina, hatina. Hatina mari. Kana vaine pashoma, ngavaise mafuta tiinde. Chete, kwete kuti sekuru vari kuramba. Chionesa chi- Vakavauya vega. Sekuru venyu vauya vega. Ndindambovadaidza. Ivo Iwewe ndiwe wadaidza. Iye maiguru wenyu, asi nemumwe wamaibika naye doro here? Ndiyo vaibika doro. Ndiyo vaibika doro nazi. Havasi maiguru. Ako maiguru vauyu. Ihanzvadzi yenyu. Ihanzvadzi yangu namai veuyo nevamwe mai vaiva variko. Ihanzvadzi yangu. Ndi ndinotevedzana navo. Ivo ndivo vakuru pandiri. Vanhu vaya. Asi chinoitika ndechekuti sezvo waita mwana mukomana, sezvo ndiri mwana mukomana ndinokupedzira. Ndiye ndichii ndini baba nditi. Asi zvinhu zvinovanetsa uku, zvinenge zvichiturugwa musha mani? Mangu. Handizive kuti zvinhu zve zvakanaka kana kuti zve zvisina kunaka. Handiti tichitaurira, tichiombera, zvichigadzirwa. Zvinhu zve kana zvozopandukira, zvopandukira ini, hazvichapandukiri vapi? Ndizvo zviri kuitika pamusha pangu. Zvinotowapandukira ka nekuti dzimweni dzenguva une zvakuita uwana. Asi manje musha wako iwe unogona Ndiwo wasviba kuipa. ini, ndiwo wasvibira saini manje musha, asi zvinhu zvinobva kupi? Handi maitoti maibika madoro mese muri vatatu neava muchirerera mese. Vachibva kuvarume vavo zvachiya pamba pangu. Saka inini kana nyaya dzouya dzouya dzakaunganira pandiri nekuti ndindigerepo. Vaya vaya vauya havachabakwi nenyaya. Ndo vakuti zvemuri kumbunyikidzwa, makati ndakambunyikidzwa. Ndakambunyikidzwa. Asi varivo zvanouya nezvinhu pamusha pangu. Zvino iwewe manje zvakafanira iwewe. Iko zvino ndiri kuziva kuti ndakabata iwe. Ndizvozvo. Ndikabata hanzvadzi yako maiwe ushu. Saka kuita vaviri. Vamwe vacho handisati ndavaona. Ndizvozvo. Uya pano. Ndizvozvo. Ini ndakanga ndavavimbisa kuti aa tichaonana nevamwe vacho. Ndizvozvo. Ndobva tanyarara taronga iya yekuti tozoenda kumusha. Saka taingoronga kuti tichanosangana kupi? Kumusha. Kumusha. Tobva ndaona vamwe vacho vasipo kuti vakanakawo here. Nekuti munoziva kuti mudzimu ukapinda mumusha unoda kusiya waona nepane kuturikwa mabawa. Ndizvo chaizvo. Nepane ndiro nendiro. Ndizvozvo. Nepakakosiwa vakuru vekwenyu. Unoda kusiya yaona kuti vana ava pandiri kusudurukawo iye achauke achasarawo zvakanaka here? Ari kugarawo zvakanaka here pamusha? Achasarawo achirarama zvakanaka. Ndinoda kufanira kusiya ndaona zvese izvozvo. Ndosiya ndakuchengetedzawo zvakanakawo. Toparadzana murudo murunyararo tese tichifara. Nekuti takataura kuti nyaya iyi yakaitika yakaitika. Ngatichitoitai basa rekuti nyaya ifambe zvakanaka. Uye zvopa ukama muri kufanira kuyanana. Ndizvo chaizvo. Nekuti vanhu vaifanira kunoyananirana kumusha uko. Ndizvozvo. Nekuti pano muri vari kunetsa kuya. Mumwe ari koko, mumwe ari koko. Nguva dzandinovada pano havasi kudzibata. Saka patiri kutaura yemusha iyi, munhu wese anofanira kunge ari pamusha. Toyananisa mhuri. Woziva kuti handi ndini ndatsika iyi. Ndo chido chavo chemwoyo. Ndatsikapo, waona kuti musha wachena. Aiwa zvanaka. Chichamisa vanhu kuti vatadze kuwirirana chii? Chichamisa kuti uchengetwe nemhuri yako chii? Hapana. Ndo vanokuchengeta ivavo mangwana. Ndiwo dare rekupedzisira. Ende iro dare racho riri kunonoka ndo rinoita kuti murege kufungirana kuti tichazourayana, tichazoitirana zvino, nekuti iwe hauna chawaramba. Hapana. Hauna chawakaramba, handina kukunzwa kubva musi wekutanga uchitaura kuti sekuru hamuuye kumba kwangu. Nhasi kechipiri Kuratidza kuti uri pachokwadi nezvinhu zvako. Adzoka ega. Hanzi ndamutomota wei. Ndini ako ari kunzi ari kunzi akambunyikidzwa. Ah, munozodai nhai vasikana. Nyambo nyambo sekuru apa. Hongu vane nyaya newe asi vauya sekuru vako vataura zvavataura nezvawakanzwawo unoti uchii kana zvauchazoudza vamwe vako kuti ah imi ko nyaya yatiri kutaura kumagurupu umu chii avo manyara heya munhu wenyu wamunoti anokutadzirai wamuri kutaura nhasi adzoka ega haisi nyore ndine vana vandinotaurira pano nevanhu vakadai vandotaura navo kudai mumwe munhu adzoke Anotiita zvekuzonzi nhai imi veduwee haadzoki mumwe munhu ndozongoerekana ndamusvikira pamba ukandibvunza kuti ndavinga ini ndine mutemo wekuzvidaira kuti iwe pawakauya kumba kwangu wakambondiudza kuti ndiri kuuya Ndiro. mauriro awakaita kumba kwangu ndo mauriro andaita kwako Ndiro. Eh, wazviona Eh, hachisi chido here chaita sekuru venyu ichi chido hachisi chido kudzoka Kana vanga vasingade kuti mupone vanodzokerei panapa? Vega. Vega. Hamusi mavadeedza vanodzokerei pano kana vasina chido chekuti vazukuru vavo vapone vari kudzokerei pano imbozvikukurudzai mumbozvitarisa nekuzvibvunza mega vasikana vanodzokerei pano iva ini dai ndaive nezvikwambo taiti maitifunga kuti pamwe sekuru vadzoka kuzovapa zvikwambo hmm? vanodzokerei pano apa Ende vachitaura pamberi pachangamire kuti sekuru ndauya kuti inini ka mundibatsire mundichenesewo mundipedzere nyaya yangu iyi vega ende zvichitodaka eh, sekuru pamwe kutoshaya mari vaigona kutoita zvinhu zvavo vega imusipo Mari ndiyo ndashaiwa. Vega. Mari ndiyo ndatoshayiwa ndinotozvipira kuna sekuru. Mari ndiyo ndashaiwa zvekuti kana ndandine mari mm. Hai dai ndakatomutorai. Eh. Zvinhu zvandisina. Imi mobva masara makadaro. Eh. Ini ndichitoita Teerera makuhwa. Ndakaona kuti vazukuru vose vakandivonganira. Eh. Ndiri mutadzi. Eh. Saka ndoda kusungura chi Mhuri. mhuri yose kuti iwirirane semawirirano ataidi Wanzwa shoko rasekuru? ataiita. Ndiri mutadzi. Haitokwazanai maoko apa. Hazvitaurwe pamberi pevanhu. Mhoresa sekuru. Kwazisa sekuru vako apa. Muda Tena sekuru zvitaura vakaita sei? sekuru. Wosoda sekuru mwana wangu. Eh. Uri mwana wangu zvewo. Inzwa shoko rataura nasekuru. Hanzi ini ndiri mutadzi. Wanzwa? Hakuna munhu anobvuma shoko rakadaro mudare kana usati vari mutadzi kudaro vakwanisa kuti kwandinokwanisa kuponeswa kana kucheneswa ndekwakatangira nyaya iye kwakaenda Iwewe kana uri munhu mukuru tarisa maziso asekuru ako ari kuchema. Ah. Woti munhu iyeye ari kuita misodzi yegarwe eh. oraiti ko kubva kumba kwake afambiswa eh, ndinda ndamupururutsa eh. kuti auye kuno ndambobata chii chandati avinge pano indashamisika ukaini mangwanani mm. zviri kunzi ah, achauke wauya ndikati ya iwe wati ani zvikanzi auya ndikati nani zvikanzi kanini yoga wakanaka mm. Zvino gamba inyaya yekuti aiwa vanhu vaya vada kubatsirwa vaya vati mbwee vachigara. Mumwe wacho wavari kuita muipi ndiye akudzoka zve kwandiri. Mm. Sekuru imi vanhu vaya vandinyarira itai ndibatsire vanhu. Eh, Vedu vemunoda zvinhu zvakaita sei? Eh. Vamwe vanhu ndoti ndikavabatsira panapa vanoshaya kana kana munhu wacho chaiye anozova anozomira naye kuti vabatsirwe. Vanhu vacho chaivo vanenge vachisherekedzerwa vacho ivavo. Unotoona achigadzirika achienda nekoko achitaura zvaanoda haati veduweka murume iweka Buda panze. Mwari nemadzimu. Unofonera sisi vako vekubulawayo kuti sekuru vari panapa. Vari panapa vari kuti zvamakanzwa kana zvekuti chii. Ndauya pano nenyaya yekuti sekuru vanzwa zvavataura. Ndiri mutadzi ndauya kuti mundibatsire. Dambudziko randinaro nderekuti mombe mbiri dzandanga ndichida kutengesa dziri kuramba kutengwa. Imimiwo hama dzedu hatisina kubatana kuti tibatsire sekuru nemari shomanana iyoyo yekusumudza sekuru. Sekuru vari mudare kutaura kwandiri kuita izvezvi vataura kuti ndauya ndega ndadzoka ndega handina kumbunyikidzwa wotiudza kuti vati chii. Kana zvitoita wototaura naye iko zvino. Izvezvi ndopana. Ah, nekuti Kana tora foni yako ndipe nhamba ndinofonera. Eh, itai wewe Ndizvo Robert. Ndochokwadi sekuru. Haiwa une moyo wakanaka iwe. Ah. Unoona kuti gate rinobatsira. Eh. Rakanaka Eh. Nekuti pandakamupinza mugate paya, Eh. unotoona kuti ah, Ndakatokakomana Ai. achasvika akakomana. Pandakamupinza mugate paya unotoona kuti Eh. pfungwa dzacho dzachinja. Eh. Akufunga zvemberi munhu. Ndizvo. Haachafungi zveshure. Eh. Imimi wacho maive vemberi. Ndima akuda kurova. Ndima akusara. Eh. Ah. Ndiye akangonditi sekuru handei munoti ndorega. Ah, munoenda. Ah, aiwa, munoenda Mune basi. muchiregerera Eh. changa. Eh, ivo vazoti tucha tucha kuuya noti eya ko mamuri. Mamuri. Takati vanhu handei tozongana musha. Eh. Asi panga asipo. Ah. Hatidi kudaro. Hatidi kudaro. Anofanira kuwirirana nehama dzake. Eh. Nekuti hama dzake ende hatifi takavaputsa ukama hwavo. Hazviite. Hazviiti. Ah. Isu tisingazoita hama dzavo. Rambai muchiwirirana. Zvinofamba zvako murume. Zvakanaka sekuru. Hapana kana chekuzvishora. Zvavaita izvi zvivaratidza kuti munhu mukuru ane njere. Ndanga ndisina kuzvitarisira vashoma vanozviita. Ah. Chokwadi. Vanotiita zvekunozomutorwa nehama kuti haa imi maakugara kuno handaitesi. Handinozvinzwa. Asi iwe wadzoka woga. Eh. Hapana akudaidza, hapana akuti uya, wadzoka wega kuti "Mm, ikai ndimhanye kuna sekuru sezvo kuri kwakatangira dare. Eh. Ikai ndinoudza mamiriro akaita dare pari zvino. Apa vanhu vari Ah. apa vanhu verweseri vari kunyeperana. Chauka ari kuti ndakambunyikidzwa. Eh. Chauka akazoti zvakati. Nhasi uri pano uchizvitaurira wega nemunhu. Chita foni yavo Zvochidii? haisi kubatsira. Chauke wacho ari Ari pano. pano. Ari kuzvitaurira Tipedze nemuromo makuhwa acho wake. azvitaura kuti ndambunyikidzwa futi kechituu kudzoka ndega pano. Ungadzoke kwaunombunyikidzwa Ah, iwe. kwete. Ungazoona kumwana iwe. Waanombunyikidzwa murume uyu angadzoke. Hazvizi. Ezvi adzoka nani amuudza kuti adzoke ndiyani. Inga wamunzwa achiti ndega. Eh. Ndega adzoka ega. Eh. Saka wedu uyu musashande nemakuhwa. Mukashanda nemakuhwa muri kudzosera dare renyu kumashure. Ndichiona kudero ndichikuti sekuru ndichidzoka. Eh. Handi tinoshanda nemakuhwa. Eh. Vamwe ndo vanenge mafoni aya. Eh. Umwe inyaya yekutoti WhatsApp yangu yaka expire akandifonera amwe ari kujoni. Eh. Akati tinova tichikupisira mumba. Eh. Unobva ndakati "Ah, ndingai ndisungwe ndinde kunani kuna sekuru. Vanhu vaiva vaiita pressure Eh. pandiri Eh. havachafonizve. Eh. Asi vari vakati handei kumba kwasekuru Eh. tosecha zvinhu. Eh. Tite 100 100 usa 100 usa 100 usa. Asi kuzoti vachitaura kuti sekuru tazowana 100 usa 100 usa havana kundifonera. Eh. Inobva ndati ah sezvo ine mombe dzangu dzisina kutengwa regai ndiende pasekuru. Saka uyo ari kuti ndakukupisira mumba wemuzukuru hanzi chinangwa. Aivona zvemavhidhiyo ari Muchitau muchireurura nyaya dzenyu. Eh. Saka- Zvanzi uyo titaurirei wakanga wakanga wachimanikidziwa here kutaura mashoko akadaro. Ndikati aizvi nani handina kumanikidziwa nekuti ndaitaura zvinhu zviri paground. Eh. Kana uchinge wakapfekwa nemhepo zvakafanana nemuprofita unotaura zvinhu zvaanenge achiprofita ka. Ndizvozvo. Zvaanenge akapfekwa nazvo achitaura ipapo. Eh. Saka ndende ikapfekwawo nemhepo dzacho ndichitaura mashoko Iye ada kukupisira ndiye mwana wani pavahadzadzi dzako. Ndisisi mwana wasisi futi. Upi sisi wapi? Vaya vari kurova ava sisi vakashaika Wo vakashaika. Eh. Okay. Saka kutonzwa dai azvanzwa kuti mai ake futi wanga usiri mutrain but wanga uri mutrain. Aiwa, inini Robert handisi kuda kuti vanhu vaite zvekupisirana Ndizvozvo. Eh. mudzimba. Harisiro dare. Eh. Ivo kana vachitsvaga kupona, Eh. ngavatsvage kupona murunyararo. Ndizvozvo. Hazvireve kutora mukana yekuti munhu abvuma chokwadi chake chese. Eh. Ndichimubvunza kuti kwapa pakafamba sei, ko izvi titaurire zvaunoita, achitsanangura. Eh. Hapatorwi mukana wekuti pari kuda kuti papisirwe munhu mumba. Eh. Handizvo. Hatigadzirise dambudziko tichigadzira rimwe. Mumwe dambudziko. Nekuti tatova mberi nedare Eh. munhu wacho haasi kuramba Eh. kana kuponesa vanhu vacho haasi kuramba Eh. kana kuti musha kwake kuendwa haasi kuramba. Eh. Saka pane here chikonzero chingaite kuti munhu apisirwe Wamupisire mumba? mumba. Wamupisira mumba akafa. Wapara futi ngozi kudzinza Eh, rekwako futi. iwewe kwete rekwachauke. Ndopandiri kureva kuti hatidi kugadzirisa dambudziko tichigadzira rimwe dambudziko. Eh. Rimwe riripo kare togadzira rimwe. Nekuti waudzwa chokwadi. Horaiti dai anga asina kutaura chokwadi. Waifa Vanhu wakadaro. vese vaifira murima. Eh. Ndo pamwe pacho paunozoti vanotonyepa vaya vakanaka. Eh, handitika. Dai sekuru Eh. vasina kubvuma nyaya dzavo vakangoti handidi, handisi pana chandinoziva. Handina Dai nhasi chandinoziva. maita sei? Vaita sei? Saka munhu kana abvuma chokwadi hausi mukana ba. Ndiro changa. Hausi mukana ba. Ndiro chate. Munhu munzwirewo tsitsi. Tichitotaura tichiti kana tapedza dare toendawo kumukwasha kunovhenekawo kumba kwedu. Kwemukwasha. Eh. Chachakaipa chii? Nekuti unenge uchiti ngoma ingoramba ichingorira kuchiti kwangu kwangu zve. Unofanira kumboti Aiwa, kwako kwako. magara muchizivana. Ah, ndizvo, aiwa, Kwangu kwako, kwangu kwako chaizvo. Vachauka havasina kunanga mukwasha. Vari kusira imi matare sekuru. Ndosaka vati ini ndaida kuti kana mapedza kwangu mosumuka toenda kumukwasha. Onosechwa ivo vakatarisa ndopanenge vakuti womukwasha. Aiwa ini kwangu ndakaita sei? Taifamba tese ka. Asi ka Saka ndoda kuona zviri pako. Mako pako. Nekuti dzangu idzo vadzitsikiri mahara pamusha zvesekuru achipindawo. Toda kuzoonawo pako. Ipa. Ipapo. Iyoyo inzira yakanaka. Hazvirapwi. Ndiri kutuka here nhai? Aiwa, musi. Hakuiti. Ndiri kutuka here nhai muzukuru? Hakuiti. Inzira yakanaka. Hatizvaro mukwasha. Tirarame. Tiwane upenyu hwakanaka kuna sekuru. Chete. Ende wandigonera. Akana neni wandigonera. Nhasi unonzwa moyo, Ah, kana- unonzwa moyo wese chero wanga uine chigumbuka. Ah, unotoseka. Kunyaya yakadai inonakidza kai. Ndizvo chaizvo chaizvo. Ah, chero adzoka haana kuzoti sekuru paya paya. Nekuti dai vechaive chokwadi, madzokera aaita ingadai asvika ati pamusoro ichangamire. Ah, inini paya paya ka. Ndainyepa. Ndazonyatsofunga. Ndobva ndachimudzokorodzera. Kumubvunza zvinhu zvipi? Izvozvo. Zvino aiwa. Nyaya ndiyo ndiyo, ngoma ndiyo ndiyo. Hapana chakaipa. Munhu ngaapone. Ndizvozvo. Haangatadzi kupona nekuti vamwe vane kunonoka ba. Aiwa, ndizvo. Kana kufamba kwegamba. Ini ndinofamba nevanoda kuenda. Ah, ma- Vanoda kusara vanosara. Ini ndichafamba nevanoda kufamba. Vanoda kusara ngavasare vari nekuti hapana pandingavagogodzere dzimba dzavo dzese. Vari kuzvinzwa Ah, zviri munzeve. Ndichafamba nevanoda kuenda. Zviri munzeve. Vanoda kusara vachasara shure. Zviri munzeve. Chinoziva ivhu kuti mwana wembeu anorwara mukati mukati akafa. Ende izvezvo chinoziva muzive nzira yeparuvare. Ndiye mufambi Ndiye wayo. mufambi wayo. Zvino mufambi wenzira yeparuvare akagara pano. Ari kuti ko mhuri dziya ngadziungane akatiinde kumba. Zvino zvaamasvondo neavirikidzana. Mhuri dziya hadzichatauri neni kuti tisimuke tiende kumba. Munodawo chokwadi chakadii pasi rino redzimba. Wandifadza iwe zuva ranhasi iwe. Waratidza kuti uri murume zvechokwadi paye ndaimboti uri mukadzi zve. Ndakapfekwa. Ndaimboti uri mukadzi ndikati ya uyu munhu anenge mukadzi aipapo waratidza kuti kuita munhu wemurume chaiye kuti regai ndibva ndangodambura dambura zvinhu zvangu kamwe chete zvichipera. Semauriro awaita ini handirekeri kukubatsira pachako asi tichizomirirazve kana kuzobvunza zvaramba here zvimbiro zvacho Zvekuramba changamire. Zvekuramba. Hama dzako idzodzo pamwe dzinodai dzakagadzirira handizvo pamwe iwe usiri kuzvizivawo saka ndombotanga ndavanzwa kana ndavanzwa ndosvitsawo shoko kuna Robert kandiye sahwira wangu a vana vaya vati hongu sekuru ngavatimirire tisimuke tese kana kuti sekuru ngavaende zvavo tichateera masvondo anouya handizvo saka uchiri pano tombotanga tavanzwa Ndiri matotaura mashoko ari mukanwa mangu changamire. Achiri pano kudai. Achiri Uyu pano. mudiki wacho anofonera vari mudhuze apa. Sekuru vari pano. Uyai. Chaizvo. Ini mangwana nekuti zvaitwa naChauke zvandifadzei. Kana Chaizvo. netsoka ndinofamba netsoka kuya kuzopedzisa nyaya. Chaizvo. Vosikotaura vega kuti vazukuru kana paine makuhwa ari kufamba ndadzoka ndega ndisina baba venyu ndisina ana mai venyu ndadzoka muno mudare renyu rasekuru ndikuudzei zviri pamwoyo pangu ndiri mutadzi ndoda kucheneswa ndibatsirei kwete zvemakuhwa. Foni yake ndiyaramba. Iri kuramba. Ndimupe dzimwe. Une dzipi? Handipa dzese mbiri. Aiwa tachifonera iye kupiwa makuhwa chai chai. Saka takuti vemudhuze vari munomu vari kutsvagwa neuyu pazuva rese ranhasi. Sekuru vari pano mangwana uyai. Handi mazvinzwa vacho? Anovaudza sekuru vadzoka vari pano uyai mangwana nyaya ite se ipinde mudare. Ndodzoka. Ndava nekuti aiwazve yabuda pachena ka yemagumba ese atainzwa aiwa uchada chii pamwe hapasina baba Robert dare rapera Rapera, aiwa, tinotenda changamire. dare rapera zve Rapera Chimwe chandanga ndichida kutaura. Taurai vaChauke Ndechekuti ndomukana. dare risati sekuru vasati vaenda. Ndiri pano. Ndiri kutaurira pakuti avo vamuri kuti vavuya. Ini handina ndataura nyaya dzemombe kuti mombe hadzina kutengwa. Ivo vati ko vakazondibvunza kuti ko sekuru mombe dzakautengwa ndodii? Ayo, musi kutaura izvozvo. Eh. Tonzwa iyo pfungwa dzavo. Haisi mhosva yako. Haisi mhosva yenyu ke. Ndizvozvo. Eh. Eh. Haisi mhosva yenyu. Haisi mhosva yako. Eh. Ndo shoko randati. Iwe usatya mwanangu. Hayi pakanaka. Haisi mhosva yako. Haisi mhosva yako. Pamwe pfuma iri kunetsa vanhu mwanangu. Ndizvozvo. Ehe, haisi mhosva yako. Chawaita chinhu chikuru. Yes. Tisingatarise zvemombe dzako dzisina kutsvakwa. Ndicho ichi. Ichi. Ndizvozvo chakamira. Nekuti wauya kuzozvipira wega kuti ehe mombe hadzisi kutengwa asi handingachagari kumba kwangu ndakanyarara. Vazukuru havasi kutaura neni, sekuru handina kutaura navo. Chirega ndiende kwasekuru kwacho ndotaura. Ndizvozvo. Ndo mafambiro. So wana muzukuru wangu uyu. Kuti ari kurapika zvakanaka here? Ndizvozvo. Aiwa. Zvinotendwa. Maona henyu kuti ari kurapika. Ari kurapika. Maona kutsvukira tsvukira. Atsvukira. Atama. Saka zvakutoita kuti iwewe unenge wanga watofambira futi kuti murume uyu haangambosari. Ah, makatondirapa zvakatopfuura. Ini ndasara nemukadzi kani. Ndakatoona kuti regai ndikutotorera mukadzi wangu. Ndozvandakaita. Wakatorerwa kana changa. Ah, zvamakatondirapa zvakatopera. Hazvichaita mazuruzuru. Ah, ndisisina. Hanzi mazuruzuru. Mazuruzuru hakusisina here? Ndisisina. Kana kumboda ku Ah, kana. Kana kuda kuzvibata kuzvedza. Zvakapfuura. Ah, changamira. Aiwa, zvakadarika. Tinokutendai. Tinokutendai. Tangomirira kuti vayo vasikana vacho vakakwanisa kuuya mangwana. Torivhara dare rekuno kudhuna kuno. Tomirira kuenda kumusha. Zvemakuhwa izvi pano nepano. Zvemakuhwa vatapi venhau vagara vakawanda. Eh. Ringava bhora. Eh. Uye asina kukava bhora umwe anogona kumuisa kuti akava bhora asi arisiye amwisa. Eh, handisika. Eh. Eh, aiwa. Regai Aiwa, vauye. ndiro rinotendwa varume. Tinotenda. Kufara koga koga. Aiwa, tinotenda. Mishonga yamunoona muno iyi ingava mishoma makaitarisa so nekuti yakati mumwe maro mumwe maro, asi ndaakuda kushandira muzukuru. Ndakagara pano kudai ndongomuudza kuti sanganisa uyu neuyu upe munhu. Muri kuzvinzwa? Asi ivo vanenge vachiti sekuru vakatidzidzisa chii? Kurapa. Izvi havazvizivi kuti munhu haangodzidzisi makona ose. Musi waunoona kuti nyaya iyi ihombe, regai ndipinde ndakatukutira ndakadai, unozongomuti tora apa apa usanganise nepapa apa, handizvo zvapera. Handizvo muzomutauriri futi kuti kana tichinge tapedza kudai tinozopinda nepapo nenyaya yemusikanzwa yevana. Vanosara voteedzera maitirwo api iwayo. Ngenyi mizita mazita emushonga ese hapana zita randisingazivi remushonga rese kudai. Ndinovataurira mazwi matatu ndovavanoziva. Imwe yese kuti vachaziva kuti unonzi chinyi, uyu unonzi chinyi, uyu unonzi chii. Aa, vanongonzwa tora muti uyu unopa munhu. Ndo zvavakazoita iwe paya. Watamba nezvigure zvako, watamba nemachawa, uchidzidziswa kurapa, uchidzidziswa kudini, uchiona vachiita huroyi hwacho ihwohwo zvichifamba kupi? Kwavari. Kwavari. Ukanzwa kuzvichiva nemwoyo ukati zvakanaka izvi. Ndizvo here zvacho? Hai, ndizvo chaizvo. Chipedzisai mega. Makaita sei? Mari. Makaita sei kuzviguro pamushonga? Kutsanangura kwakutaura sekuru kuti ndaichera, vaichera, handiti vaenda neni vachindicheresa. Vachindicheresa vo ndaingobatawo mishonga iya, vachibatawo mishonga iya, vachiti uyu unorapa zvakati, uyu unorapa zvakaita. Mukurapavo imomo hauzivi kuti mushonga wandaubatanidza batanidza ndakurapavo ndogavo. Handizivi kuti mishonga yakaupandiwavo sei ipapo. Waisa asi ka munhu wacho wakataura uya wainyatsozviziva. Asi waiziva. Hai, uya uya ndaiziva nekuti ndiwaindidzidzisa. Saka zvauri kutaura kamuzukuru, vazukuru vane musikanzwa. Ndizvo chaizvo. Ivo vanotishandira ivava vane misikanzwa. Akada kunomutsa rake dare anotanga kuteedzera zvawaidii. Zvawaitawo. Saka inini ndinoti nhasi ndikaita ichi, mangwana ndoita musiyano, mangwana ndoita musiyano. Handigari panzvimbo imwe chete. Ini nditori nemavato chaiwo kuita semunhu ane mota. Zvekuti unotadza kuziva kuti sekuru magadziriro avari kuita vanhu, kouya mumwe muzukuru abirwa ndomugadzirisa nezvezvi, kouya nemumwe ndochinja ndoisa izvi, kouya nemumwe ndichichinjanisa. Handizvo izvezvi zvichero wapedza makore ndikaudza kuti ende ndinotovaedza kuti iwe ndoda kuti handiwanzwa dare randa ndichitaura panapa, gadzira munhu tuzu. Gadzira munhu uyo dare ridini riite. Apa akambonira achiriita ka. Toda kuziva kuti zvakapinda here umu. Ndoona hangu tuzu. Haa pano sekuru. Haa pano. Haa changamire. Haa tapererwa. Ndobva ndatanga kumwa hari yemavayo kusvika yapera munhu akati dzoi kudai. Handizvo. Ndichinobata handichabati riya futi raanga achifunga ndakaita riya. Ndobva ndachinja. Ndizvo chaizvo. Handizvo. Mishonga yauri kuona kubva uku kusvika uku. Iyo iyi iyi. Ndosaka tichitaurira vazukuru kuti hamusanganise chii? Mishonga. Yamuri kuona iyi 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 ine zviito zvayo. Ndizvo. Ine mabatirwo ari ayo. Kana ndikatoti ndakudzorera ndototora mishonga ipapa. Ndizvozvo. Ndotosanganisa nekuti ndinenge ndichiziva kuti uyu neuyu ndikautora ndikausanganisa uri kumutsa chinhu chakati. Ndizvozvo. Uyu neuyu ndikautora ndikausanganisa haa uyu wakashata. Ndizvozvo. Ndikatora uyu neuyu ndikadai oh ndiri kubatsira muzukuru zvakati. Ndizvo chaizvo. Handizvo. Ndizvo chaizvo. Munhu nemunhu murapwa anoziva mishonga yake kuti uyu mushonga wakaipa. Ndosaka uchizoona ndichipikisana nevanhu vanenge ndichitaura kuti mune mishonga yakaipa. Hakuna munhu asingazivi mushonga wake. Ndizvo chaizvo. Kuti ini ndasanganisa mushonga wandoda kuita zvinhu zvakati. Aiwa. Ini ndotokuudza kuti unonyepa. Chokwadi. Nekuti hakuna munhu murapwa kana murapi anorapa handizvo kana anoroya kana akaromba anotadza kuziva kuti urombwa hwangu uyu ndakasanganisa chakati nechakati ndikazodai. Hazvigoni mwanangu. Chinhu nechinhu chese chine zivo yani yacho. Ndizvo nesu masvikiro ndotoziva kuti muzukuru akauya akati ndine mudumbu. Ndotanga ndatarisa kuti mudumbu muri moga here, kuzvitakura here ndisati ndamupa mushonga. Ndo chinhu chekutanga. Handizvo. Maronda here ari mudumbu, mapundu here, kana kuti chirwere chepamhasa ichi chabata mwana. Handizvo. Ndoziva kuti ora ichi pazvirwere zvina izvi, kana aine zvitatu ndiri kutora mushonga uyu neuyu neuyu, wodya kwemazuva akati zvinenge zvapera. Handizvo. Saka izvozvozvo hai nhasi ndine mufaro. Kufara kukuru. Tinofara tese. Uye zvovazukuru vada kuchemera kuromba kwandiri. Ndapota musandinetse. Kana mashaya zvekutaura muri kwamuri ikoko. Vatai bikai sadza mudye mumagudza. Ini handirombesi. Ndakabvira kare ndichitaura. Handina gwenzi rekurombesa. Handina gwenzi rinopanduka rapinda mumusha memunhu. Changu chandinoziva kurapa. Ndiko kwandinoziva. Wauya uri kurwara, wauya washaya imba, wauya wadzingwa uko, wauya basa rapera, wauya waita urombe, wauya uri kuvatiwa nezvinhu zvausingazivi, seizvo zvimwe zvatiri kutaura pano. Ndo badzi randinoziva ini. Handina rimwe gwenzi randinoziva rekuromba. Handimutsi munhu akaita pfuma mumba make nezuva rimwe chete kudai. Ifuma yeropa handiiti izvozvo kuno. Tsvagai henyu kumwe. Vazukuru vangu vandinawo vashoma ivavo vakakwana. Musandinetsa. Mumwe akazonditaurira musuna. Kwahi munoti hamurombesi sei? Nemishonga yese yamuinayo munoti hamurombesi. Handirombesi, mishonga yandinayo ndeyekurapa. Ndizvozvo. Handiti. Ehe. Aiwa. Havasauye kuno. Tinotenda changamire. Vacha mune mashoko here zvenyu ekupedzisira padare ranhasi? Hai, ndinongotenda sekuru kuti tibatsirei nevazukuru vangu tirarame. Tingotogwa naMwari pasina umwe anopomera umwe kuti ndazoda mbuna nhingi. Ndizvo zvandinotenda kuna sekuru. Handiti ka. Eh. Aiwa, tinotenda. Tivakisei sekuru. Vanoita dzimba dzavo, vaite dzimba dzavo, vanoenda kumabasa, vaende kumabasa. Handiti ka. Aiwa, tinotenda. Sezvo imwi vana sisi, handimuona kuti maiti mukanetsewa kwaMutare uku, mukafamba nemurume kwaMutare uku, moti zvinhu zviri kumusha kwenyu. Mouya, ndimouya nen'anga. Youya kugadzira pamusha. Mouya imwe uya yoti bikai doro. Tobika doro, paurawa mbudzi dzichidibha doro. Ndimwauya nazvo, handisiri ini. Zvinhu zviri kugadzirwa pai? Pamusha pako. Asi kana zvinhu zvorema, zvoremera ini. Hazviremeri kupi? Kwenyu. Kwenyu. Ini ndine ndava muipi. Motiwo mune zvenyuwo futi. Mune uipi hwenyu. Zvamauya futi nazvo kubva kupi? Kwenyu. Kukwasha. Masundigwa kwenzi ine mugadzirisa zvinhu kumusha kwenyu. Asi zvinhu izvo zviri mumusha. Asi kosangana nezvenyu. Zvosangana zvine zvakuziya. Nezvedu izvo zvamabva nazvo. Saka ini ndinoita chinhu chipi chandichatora. Isu takaisa tose pamusha. Ndikuvhura. Papa sara sei kwa? Ko zvekuwanda zvinenge zvekutaura zvinenge zvawanda Zvawanda. kamudundu. Zvawanda mudundu zvede. Asi nhasi vakukurambira. Nhasi vandirambira. Voti uwe ndiye ane zvinhu. Ndine zvinhu zvipi? Imi muri maibva zvine n'anga muchiti Endai kumusha kwenyu. Zuva dzogadzira zvepamusha. Indichaziva kuti pamabva nen'anga iya zvayabata ichaya ichizoseta zvinhu zvayo pamusha. Ini ndinozviziva zvipi? Indini mwana mudiki pavari vose. Kungochena ndebvu ihore. Handina kukura ini. Wobva wazoti uyo wakagadzirwa kuti aite muprofita. Zvichingouya pamusha pa uchigadzira pamusha pako futi ipa. Zvichigadzirwa ipapo futi pamusha ipapo. Saka mangwana imwi motizoti iwe tora zvinhu zvako. Ko imwi? Mai uya zvino dziya dzinonga pamusha. Mubvunzo uyo hameno tichapinduruka sei. Ko imi? Ko imi? Mai uya zvino dziya dzinonga muchiti endai kumusha kwenyu. Zvadzo ndezvipi? Zvava zvangu zvose. Muri mai vazvine n'anga. Ndiri kubvunzawo. Zvangu izvi zvikaita isapa. Ko izvi zvaiuya nen'anga dzichigadzira musha ndezvangu here izvi? Pamwe ndozvichatobva nasekuru. Zvakaitwa nani? Kumusha kune basa. Saka zvichireva kuti munhu nemunhu achamira nezvake. Ko vachauke vatopa nechimwe chidanho. Vakamira nezvavo. Vakauya nezvavo. Ava vamwe ava. Zven'anga yemumwe nezvake. Zven'anga yemumwe nezvake. Zvichida. Asi muprofita makazombotaura naye here pamakabva kuno? Muprofita hanzvadzi yenyu. Muprofita. Handi vakatondifonera kuchinzi abhudhi eh, sengai zvinhu zvenyu mina ndikati zvinhu zvandosenga ndezvipi Eh. ndozvandakangotaura kwavari ndikati zvinhu zvandinosenga ndezvipi Eh. asi ndichaendako Eh. handina kuvaudza zuva kuti ndoenda rini Eh. ndakuti ndichaendako kuna sekuru Eh. nekuti imwe makataurigwa zvamakataurigwa kuti makataura moga vana venyu ndo vakataura kuti toda kuenda kwasekuru ndisina kuvadana ini Eh. tinoda kunokuti pasekuru ndo pane zvinhu toda kunobvisa zvinhu pasekuru Eh. hamuna kuuya Eh. imwe yezvi zvimuri kuti imwi sekuru uyai indai nezvinhu Eh. ko kuchiuya zve makati zvisimbui sekuru vauye kumusha Eh. indokuenda nezvinhu zvipi ini handina zvinhu zvandinazvo ini Mm. asi kwasekuru ndinoendako Eh. ndosaka ndakazosunga ndikati regai ndoudza sekuru pane nyaya yangu. Saka dai makabva mamiwe muchidza kakuti iwewe ka uprofita ka hwako huya katinoita tinocheneswa kwasekuru. Sezvo izvozvo zvandivati vachafonegwa Eh. vanouya. Vachafonegwa vanouya. Ende uyezve dai makavayeuchidza kuti aiwa inini vahanzvadzi inini zvangu zvandaive nazvo ndakasenga ndikaenda nazvo Vakazviona. kwasekuru vakazviona zvimwe ndikavataurira kuti zvakafa Ndizvozvo. vakazviona Ndizvozvo. sekuru. Ndizvozvo. Saka munhu wese Nezvake. ngative tinosangana Ndizvo chaizvo. Nene munhu ngaamire nezvake. Munhu nemunhu ngaamire nezvake. Ende musasvikike zvekudaro. Haina handisvikiki kana kuti handitaurwi kuti pamusha pangu ini. Ndozvigarira ndoga. Handidi kunyepa. Pamavakiro andakatoita takatosiyana nevamwe. Ndongori one. Pandogara. Asi munhu akanditengesera munda akatanga achiita zvechiroiro izvozvo zvekuda kuroya roya vanhu izvozvo. Ndopakabata na masaisai sekuru ipapapa. Uwoyo munhu uwoyo pamaraini ipapo. Ndiye munhu akanditengesera munda akangoda kumutorera futi munda. Zvikanobawa mukufamba aripo. Kuti, ah, ko iwewe zve munhu akakubhadhara mombe 4 uchimutengesera apa ko nhasi wogunun'una chii? Hwauroi izvi. Uroi. Unenge hwauroi. Mm. Aiwa, ramaita idare rakanaka. Idare Zvakazongopera here mukungoti hwauroi? Tikuziva ikachauke. Ipapo. Nyepa. Ipapo. Nyepa Zvakazofamba sei? Zvakazofamba sei? Ah, sekuru. Zvakatopfuura. Matare. Handiti takakupa matare. Aiwa matare. Chataurwa chafumuka. Chataurwa chafumuka. Kana chine mhemerera chinenge chadii? Chatofumuka. Chatofumuka. Handiti izvizvi ndiri pamavhidhiyo. Inyika vanoronga vanenge vachironga kuti dai mamudai munhu. Dai mamudai munhu. Hazvisiri zvangu ini. Hakusi kuda kwangu. Imhepo yakanga yapinda paya. Ndizvozvo. Isvikiro rerauyawo pamumwe munhu. Svikiro risina kururama. Risina kururama. Zvakafanana nekuti munhu izvezvi ndoti ndoda kopaza imba iyo. Isvikiro rerasvikira munhu. Kutumwa nemweya wesvina wakaipa. Mweya wesvina wakanga wakandipinda. Paridzai, paridzai. Ngatidzokororei Ngatizarei. sekuru. Imbo paya patatanga. Ah, nhasi zuva rake. Ah, nhasi zuva rake. Ngatidzokororei changamire. Kuti iye munhu aida kukudzingai iyeye. Wamambo. Ngatitangirei pamweya wesvina. Mombe hadzizofudzwi nemazita zve. Ava vatorwa ka. Ndiro chete. Pamwe wesvina nda pandati mweya wesvina Pamataura kuti munhu unoita zvinhu wakapfekwa nechi nemweya wetsvina. Ndizvozvo. Uchiti uri kuita zvakanaka ndopari kuda kuti mutaure ipapo. Kuti panenge pakaita sei pemweya wetsvina. Pandiri kutaura ndipo kuti unongotumwa nemhepo ngozi zvamufanira kungoti tanoba. Handiti munhu unongonoenda kunoti regai nditi chakati asi wozoona pa ko chandabira chinhu ichi chii ndatosungwa ndasungwa paya ko iwe ko chinhu ichi wachitora sei ndatopusa ndichatogoni kutaura asi mweya unenge wangondipinda kuti regai ndotora chinhu chakadai ndosaka ndichiti mweya wesvina unenge wakapinda munhu ndo mweya waikupfeka eh, mweya unopfeka eh. Waikupfeka wakupfekai zvii zvaiitika Ndozvacho ka zvakuti vaizoita izvo zvimaipa. Ah, mweya wetsvina iko zvino hauchakupfekei ba. Ndakatozviona tiri nehope dzandorota. Ah, Hai. Ndinorota hope kwadzo. Kunyatsorara. Kana kuvata kuvata kuti zi. Eh. Semusi uno mvura yakanaya eh. kana kugara ndaiwa. Eh. Asi maiwa. Ndakangohwa kuti mvura ingoti dodododo asi ndakazoona makuseni pasi pakatota ndakatotaura kumukadzi ndikati ah, ko iwe ko mvura yakanaya eh. zvikanzi ah makarotei ndakati ah, hope dzandakarota ndarota kuine munhu vaichovha bhasikoro asi vachichovha bhasikoro vachichovha ndoti ndini eh. ndaichovha bhasikoro asi pataichovha bhasikoro apa pakuine musangano kwaita sekuti kunokohwa chibage saka tichichovha bhasikoro riya tichichovha bhasikoro riya ndakazonosvika parwizi ndobva ndageza mufuku mukadzi ndobva ndipindura akati a ah, makanogezeswa mwesvina eh. machena eh. ndopandakati aorit ndoda kuenda kwasekuru eh. ndinovaudza nhamo dzangu mm. nezvakaitika mm. kuti zvinhu zviya sekuru zvatakanga ndandotengesa hazvinawo mabhaya asi vanhu vaya vachandifoneri eh. vamwe ndo vanoti tora zvinhu zvako uinde nazvo mm. asi vari wakati toda kuchenesa pamba pano pako eh. ndo pane zvinhu saka ndo pakusumuka kwandakazoita ndichizouya kuno kuna sekuru Aiwa zvinokudzwa eh. zvinoratidza kuti mweya wetsvina uri wapera mweya wetsvina wakubuda zve aiwa kuona munhu akufamba kuti ah, regai ndiende kwasekuru mm. ah, unobatsirwa hawanzofamba havafambi ndakakwereta mari kumba kwangu hakuna kana chekugeza iwe idya sadza iwe ndiyo saka uchionda hanzi idyai sadza sekuru ah, unongo For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.